Hey guys, how are you? So apo pandakagara chinonzi massage electric chair chekuti unenge uchingomasajwa bheki yako iyi zvese mathais tsoka zvese kani. So yesterday I was at kwamaititi guys handibode kunyeperai. Ndakaitwa inonzi Moroccan bath. Me and my twinny, we were there. Someone paid for us kuti tiende unoitwa Moroccan bath. Ende takaitwa Moroccan bath for sure. Takagezeswa zvekutoti ini langu nichatomboita kana 4 days 5 days ndisina kugeza because I feel fresh guys, I feel good. So apo tatapedza kuitwa Moroccan bath taakuitwa massage manje uchizora tuma oil you know. And the ladies were so good to us. Guys, hospitality yavakatipa, so ndakangoti eish aiwa maititi vanogona kudzidzisa vana zveshuwa. Thank you very much maititi. Thank you very much to the lady akatibhadharira. Thank you very much for watching guys.